Hello people and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Panapa ndokugiranya nyaya dzinenge dzichipisa. Nyaya ndine panapa inyaya yemunhu akauya ne 30 million kuna prophet kuda kwashe Jose. Aida kutenga anointing 30 million but aida kuzocontrola chino. Inokana mnachisimuka anombotraya kumboshekwa na Satan anyemboteswa kumaruku aida kutenga anointing. Aida kutenga anointing iri pamunhu waMwari. Saka ndine video yandinaro panapa prophet wachitaura nyaya yacho zvizere mumba mainzwisisa. Kuna usina kusubscribe, please do subscribe Zim Reality ITV. Kuna kutona ku Facebook. Don't forget to follow us on DJ Sparks ZW. That is our official Facebook page. Munongoti follow futi papa kuita kuti musapotswe nezvinhu zvinenge zvichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. But before ndapinda panyaya yangu bodzi nyaya dzacho 2 pane mumwe munhu auyewo nemushonga kwakuda uko vari kuedzwa vari kurwiswa pane munhu auyewo nemushonga vaiputidza padhola vangoidropa muchechi. Saka ndine video racho panapa dati muone guys, then mubva makomenda kuti mukuona sei, mukuzviona sei zvirikuitika izvi. Asi before guys, prophet kuda kwashe Jose ari kukuinvita mose musi 23 August Glamis Arena. Kuglamis Arena kuchange kuine all night, it's a mega all night kuti munofanira kunge muripo. Vari kuti uyai vane zvirwere zvakasiyana siyana, vane zvirwere zviri kuvashungurudzwa nemwe tsvina, vari kuromba, vari kuroyana mumafamily kuti uyai mese musi 23 August. Saka guys munofanira kunge muripo. Uyezve chimwe chiri important guys ndechekuti mubate timu yangu yeAbsolute Wetlands kama takutaura zvekudrila mabhowo ndo vana masvikokota panhaurwa idzodzidzi. Saka namba dzavo ndodziri kufamba pasasapo, munongovabata ipapo then toona kuti tingaashande sei. But for now rege tipinde munyaya yanhasi yekuti pane munhu akadropa mushonga muchechi, then kune munhu akauya akaofa prophet kuda kwashe Jose 30 million kuti atrai kukapture chinhu, kwanzi kukapture chinhu. Kutrai kukapture chinhu. Kutrai kukapture chinhu, but still ngati munhu kuti wagwana. You see, as people are praying, you see, someone just dropped it down. Where is that money? It came with our... you see? Just drop down this Ishongai. Where is our media? Where is the media? Where are they? You see? Maybe I think we have to be together, right? And we are praying, and someone is sent to do this. May the Lord judge you. Oh yes. May the Lord judge you. Oh yes. And I know there are some people wanting those ziva. Expose yourself. Be exposed now. Any agenda, atumane agenda, evil agenda from the dark kingdom, be exposed right now. Fumorwa. If you don't show up yourself, I declare that's the end of you. Yeah. Power. I remember one of the days, someone said he wants to bless the ministry with a lot of money. So we sat down with our executive team. What was this? What was he saying? That mean, if you remember, he said, I want to bless the ministry with, it was 30. Is it 30 million? Yeah? 30, he said 30 million. Yes. 30 million US. And as we were discussing with the team, they said, you want to bless the ministry, but with some conditions now. Live with your money. Yes, he remembers that. Very true. He said, I want to give 30 million, but you know, I give first batch, you pray for me, then we said, with our team, we said, Shamwari, kana mwari achitiropafadza achatiropafadza yedu. Atidaro kuti tiropafadzwe. I'm telling you, with some conditions. No. Yes.
mamwe mafundisi angatoronga kuti saka pa 30 million munhu wamwari pa 5 million chadai then pa e todai. We said with our team we are reversing this. Why? Because anointing is more precious than money. Yeah, mainzwa nyari panapa guys. Pauya diri 30 million masako iwewe Sparks. It's 30 million ripo but my condition 1 2 3 4 5. Type yedu no after vengwena ne mari, but the prophet kuda kwashi Joseph wakati no. Anointing is more precious than 30 million than money. Bozi munhu wachingochoenda mari yako kuimba yaMwari ufana kuenda ma condition. Kwa chisidi kuti basa laMwari ende kumberi. Unofana kuziva kuti no ava ndo vazivi kuti basa racho kumberi vakatumwa sei vochiita sei. But ukaenda mari yako uchida kuita sei. I remember this same story yakada kufanana neiyoyi yakamboitwa kuZayo. I think vanoenda kuZayo vanoinzwisisa yekuti Baba Gute wakaofwa mari nemumwe mufesi wakaenda kupa mari kuti wake machechi ite sei ministry yako ikure. Baba Gute wakaenda kunonamata. Mwari akavati mari here kana kuti Mwari. Mari here kana kuti Mwari. Hanzi Baba Gute wakati Mwari varamba dhiri. Saka I think zviriko mumaministry medu umu. Saka I think vamwe vedu vana vangofwa mari chete vanobva vangotambira. Obva vangotambira mari ongonzi 30 million irapo obva vangotambira. Zvinozoteera hazvo unongotora mari. Ndozoita magweja magevha asiye mari. Saka guys ndoni yanga ati munyatsonzwe anoda ngokupurira futi mbijana munyatsonzwe kuti asi mafanisi 30 million. 30 million zvishua. Asiji It's the ministry with a lot of money. So we sat down with our executive team. What was he saying, that man? If you remember, he said, I want to bless the ministry with, it was 30. Is it 30 million? Yeah. 30, he said 30 million. Yes. 30 million US. And as we were discussing with the team, they said, you want to bless the ministry, but with some conditions now. Live with your money. Yes, he remembers that. Very true. He said, I want to give 30 million, but I give first batch, you pray for me, then Leva prophet kudava kuyazotira kuti akangoti macondition 1 2 3 4 5 6 varongotira kungosenza so. Muna angoti akuda mari. Atokupai mari but munogona kutanga kunamata muchiita so. Because church aisiya prophet kuda kwaShe Jose. Church ndiyaMwari, ndiyaJesu. Prophet kuda kwaShe Jose vanongova mutungamiriri. Wakatungwa kuzofudza makwai. Saka ndozvine zvirimo mumastreets ndozvikusangana nevatumwa vaMwari. But still guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. May God bless you. Ngatisanganei kunzvimbo Glamis Arena, ngatisangane Glamis Arena musi wa 23 August kuna Mkoma Methodist Mbira anonga achiprofeta anonga achiminister kubudikidza nemusic na Mkoma Textual Zama. Recent poster racho latest racho ragadzirwa nhasi Baba Harare vanenge variko. Saka Baba Harare vachange variko vachiministawo tichisukiwa. Saka guys ndo zviri kuitika mumastreets tingoripo pakukupakurirai zvinenge zvichiitika. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Don't forget to Lingop Absolute Wetlands Bore Drilling and Installation on the services akasiyana. As you can see, these guys vanoita bore siting, pump installation, solar pump installation, tank and tank stand installation, bore services, farm irrigation, garden irrigation. Zvakawanda zvavanoita. Namba dzavo ndodzi kufamba pazasabo dzakadzingobuda kubva video richitanga. Saka munongobata ipapo then muona kuti mungakwanisa kushanda sei. Takuta zvevana vane tried and tested, vanhu vakatrainiwa, vanhu vane hospitality. Nonzi hospitality asi vanhu vanogona kubata vamwe zvakanaka ndo zvada kuedza kubuditsa, zvada kuedza kutaura. Saka guys ngatisanganei kuGlamis Arena musi wa 23 August. 23 August kuGlamis Arena. It's an all night, mega all night. Akudanwi anonzwa.
akudanwa anonzwa. Kune vane zvikuvatera zvikuwanetsa zvakasiyana siyana makasununguka kubatika on this night. You never know. You never know, you never know, you never know. Don't forget to follow me on Facebook, DJ Sparks ZW. I'm out.